Pane nyaya dzatiri kufambira kuti tinyatse kuva tine umbo uzere tinzwe kuti zviri kufamba sei. Kona kudai. Ukaramba muchitoitedze vhezo dai shoti. Kubva tushito kwachitodzikisira kudzika. Mava vanodiona pane musha unongwana pangu maende kumusha kana munamba muchingoitedza chiramba chidzika kudzika. Mukasvike pane bani koma ovhuma dai so. Koma ne pane musha warapo. Ndo pandarika negwanzi kuna. Ukabvunze bani papo. Kuti pamatusa nepapano kana pana patopani. Change my story. Change my story. Change my story. Papi. Pane dzimba idzi. Okay. Bati kuti musvike ipo papo manje apaiti bakudai. Apadai. Kana kuti ndimuti muende neuko ndanga ndatomutenderedza kuti mupinde napo. Imimi munochiberekedzwa ngemukomana uyu unomusiye pane nzira inobva yadzike kwende kobire iko Baba. Takatasvika. Change my story. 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 Mama tasvika panapa isiso zuva ranhasi. Tiri kuda kuti tinzwisise pamusoro penyaya yababa. Magariro amakaita imimi nababa. Vamatutsa handiti ndizvo? Ehe. Panyaya pane nyaya yakaitika yatiri kuziva tese kuti pane zvakaitika. Saka isi tiri kuda kunzwa kwamuri ndechekuti magariro amakaita nababa panapa akamira sei? Makamboona here dzimwe nyaya dzakafanana naidzodzi? Inini magariro endakaita pa 22 years dzendanawo. Hapana nyaya yandakambonzwa. Hapana nyaya yandakamboti kana kuti ndimboti ndakabata kana ndakabata kana message mufoni kana makore endanawo 22 iwa. Handizombobvira ndabata kana message mufoni kana ndimboona kana murume wanga aine girlfriend handina kumbobvira ndambodaro. Alright. Izvi kutotangawo zvekutozwawo. Okay. Kutozwawo kutotangawo izvozvi. Handinambobvira ndazviona since ndakaroorwa. Okay. Saka ngatitarisei imimi mama semunhukadzi semudzimaiwo pamakanzwa kuti baba wapindana netsaona dzakadai imimi semunhukadzi makazvitambira sei? Inini semagariro endaita nawo. Ndakangozvitambira asi kuti ndakarwadziwa ngokuti handisati ndambosangana nazvo. Okay. Ndisati ndambosangana nazvo kana kuti ndimboti murume wangu akamboite girlfriend ndichimbata ine girlfriend kana kuti ndichimboti makore asaya kana ndakambate message mufoni handina. Namona. Okay. Alright. Saka izvozvi tasvika panyaya yekuti pane last time patakabva kwa headman pari kunzi pari kudiwa mari. Zvakamira sei? Baba wanokwanisa here kuafoda kubhadhara mari idzodzo dziri kudiwa? Handifungi kuti anokwanisa kuafoda ngekuti haana zvipfuyo zvatatinazvo zvakapera ngenyaya yedrought yakaitika yezvipfuyo ndo pakabva pere zvipfuyo zvedu. Ende izvizvi vana vari kuende kuchikoro izvi handisati ndatombovabhadharira kana school fees handisati ndatombovabhadharira. Murume wangu haasenzi. Tinotomirawo kutoti kana tarimawo zvimadomasi tarimawo tumuriwo ndo petinotoonawo kamari kevana vechikoro. Asi zvakangooma ngekuti izvizvi ndati nemwana wanga aride kunyora form 4 musikana wanga aride kunyora asi mari yacho takazondoita zvekungoti zvakazondoita zvekutombotokwereta nanhasi hatisati tapedze kudini kuidzosera. Aiwa tinotenda zvikuru. Ndikuda kuti muchinditauriro mama mashoko mairi matatu kune vamwewo. Pane vamwe vanhukadzi vanokwanisa kusangana nesituation yakaita kunge yamakasangana nayo. Mashoko api amuri kuda kuvataurirawo kwavari imimi semunhukadzi? Nekuti umwe munhu anogona kutoti demenge muri umwe munhu maigona kutoti handichatodi wamatutsa ndakutoenda kumba kwangu motosiya nemhuri asi makashinga semunhukadzi. Saka mashoko api amuri kuda kutaurirawo kune vamwe vari kukuonai nhasi? Inini mashoko andinoda kutaura ngeekuti kana ukaone chinhu chaitika usina kumbochiona kumashure usanyanya hako kudini kurubatikana. Nekutoti kana ukaona chinhu chisiri paground
chisiri chousina kuona paground usadini usabatikana hako ndishi aiwa tinotenda zvinhu mama zvinorwadza asi hainini handina hangu kudini kubatikana ndizvoba pandakatanga kutongerwa paishe Chikara vanova ishe wangu inini muvhireji medu ndakabvisa imwe mari yose yavakataura asi pakazosara $30 yeimwe mbudzi 1 ndakabvisa mbudzi 1 ne $5 yavo yemarime ne$20 pamusoro akati unounza futi $30 yembudzi kuita mbudzi 2 ne$20 yaakati ndabvise nyaya yekuti nditonge panapa iperere kunoku isingachaendi hayo kumberi ndikati zvakanaka saka pamari iyoyo ndakakwanisa kuipedza kubva kubhadhara ndobva ndazosarwa nembudzi 1 yendinode kuti ndivape paheadman ndakabvisa marime $20 ndikabvisa $100 yegwai pamuripo wendakachajwa ngekukanganisa kwandakaita pobva pasara 1070 pa 1070 ndakaenda kokwanisa kubvisa $15 US pobva paenda kosara 1055 plus 15 kuita 1070 saka mari yendiri kukwanisa kunge ndiri kutsvaga izvozvizvi $1055 ndo mari yamuri kutsvaga ndiyo mari yandiri kutsvaga kubva pandakabva kudare musi wa15 inini ndiri kuti kune ruzhinji rweZimbabwe anonge ainewo mwoyo waMwari mwoyo wenyasha ndinokumbirawo rubatsiro rwokuti ndikwanise kubhadhara mari iyi ndopedza chikwereti nevanhu vandakakanganisira uyezve ndaikumbirawo kuti kana painewo unonga ainewo basa rake anoda kuseenzerwa ndakadzidza zvokuchengeta zvipfuyo ndinogona kuchengeta zvipfuyo ndinogona kurima mugadheni ndo mabasa endinonyatse kugona zvangu mukurarama kwangu kwendakakura ndichiita saka ndinokumbirawo kuti paine anokwanisa kundipawo basa ndinokumbira nokuti padambudziko randakasangana naro hazvichagoni kuti munhu wemurume akwanise kundisiya ndiri pamba pake ndichishanda nemudzimai wake nedambudziko rakadai hazvichakwanisiki saka ndiri kutokumbirawo kune vanonga vaine nyasha dzavo kuti vandipowo basa nokundibatsirawo nemari iyoyo $1055 US. Right. Ndenge ndiri kumboita hurukuro panapa namama vachitaura kuti sinzi vakagara nemi hapana kumboita dambudziko rakadai. Pangawa here maonero enyu chingava chiri chii vamatutsa chakakonzeresa kuti zvinhu zvinge zvichisvika apa? Inini kubva 2013 ndingati upenyu hwangu handisi kunyatse kuhuone zvakanaka mararamiro angu. Ndaibatawo mari ndichishanda zvakanaka asi zvakandongoti change from 2013 ndakungonongedzerwa zvinhu zvendisina kuita nezvendaita kundozi hero kuti ndizivewo kuti paupenyu hwangu ndaberekanawo nemhepo yakaita sei. Inini zviri kundinetsa ndinokwanise kutokanganisa ndisingatombozvi ndakanganisire munhu wozotongozwa mangwana kuti iwo wakazonditi zvakati iwo wakandishaishira saka jambwa nemunyama ndo zvendiri kuona zvakandinamira pamwe paropa rangu handisi kuzivawo kuti zvinokonzerwawo nei. Ndo zvinhu zvendiri kuchemawo nazvo kuti kuinawo vanokwanisa kuzvivheneka vachizviona ndaitokumbirawo kubatsirwa kuti ropa rangu ringe rakachenawo ringe richifambawo mune zvakanaka nezita rangu richifambawo mune zvakanaka. Pane here mamwe mashoko amungadai masiya muruda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichizivawo? Handina, chikumbiro changu ndicho ichocho chete chokungoti ndikwanisewo kufambawo mukururama nemukugarisanawo nevamwe vangu mune zvakanaka pasina kutukana, tichiendawo kumachechi, tichienda kunonamata Mwari wedu, tichidzokawo pamba pedu, tichifarawo nemhuri yedu mune zvakandonakawo. Ndo chishuwo changu chete. Aiwa, tinotenda zvikuru. Sekunzwa kwamuri kuita mhuri yeZimbabwe ndo mafambiro ari kuita nyaya yedu. Tinovimba kuti aiwa kune avo vachanzwa mwoyo wekuda kubatsira vamatutsa vanokwanisa kuvabatsirawo kusvika pastage yavanenge vari kuda. Makasununguka kuti bata isiso weTeachCatch MTV panhamba dzinoti 0773178338 kana kuenda paemail address yedu inoti teachcatchmtv@gmail.com. Zita ndinonzi DJ T1 radio driver class 1 pamugwagwa.
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,